more than 12 months. It's not more cancer clear. More than 12 months. It's not more clear cancer. So I want to ask. I hope I will drink responsibly and have too much. And this is young Ash. I want to 300 dollars. And Rungutin donors that I keep. Tunofaro iduki ngame magadaro taura yoti makrisi mangana mama rari chinganiri iri nezuro taka madonza kritika Asi bila kuna test. nasi madonza futiri mekriti akutinda Admi nedoro toro kumwa tunomwa saka apa program yakamira sei mukuendere kunoviga movie tukwenda akuenda pe tunoenda taida toti parimwe tonoriroera ikoko pa tive tine chinotivara sina wesa muningirizi angozvitinya uko Wedzera mana wesha ndo vachanga vachiverenga mabhodhoro acho because hatingaende tiri kuemberi vanongoisa musecho ndivari kuchadzira maempty semawinzoro avakaita nezia dati changomasha Wedzera ndiye ari kuenga maempty zvemichinwa ndiye ari kuziya LG ndiye ari kuziya zvinhu boy baba hapana zvizivo aiwa bo aiwa zvizivo nekuti vanhu unozata vatokuseri chechi kaizvozvo vanhu tofanira kuti tunobvirana navo kuti ikoko hainindusana chinguta musha ngoma Wedzera vachatora edu semawinzora vakaita maempty ndo vachange vari responsibility maempty acho tinotenda kuti ngoma Wedzera tinavo ndovanoziva kuti tatora mabuya mangani nemaempty mangani yabozi nyaya yekushayika kwemaempty ndoime futi nyaya futi inongoitika pese panongomiwa bhiya vanhu vari kutiza futi nemaempty mabhara sezvo tina mukoma Wedzera nezuro makanyatsoona mukoma Clinton nezuro maempty akadzoka ese akakwana takaenda nawo nezuro akadzoka saka mukoma Wedzera ndo ari responsibility nenyaya yemaempty acho haya kana otherwise ndofana thank you very much ambobanda ugoto tatango chaambozana kuti vanobanda kubanda asi taane delta waise tushuga mushana toda zvikuita madamburo akaenda kupuka havasi kuoneka madamburo vari panhingiri napadombosha vaenda padombosha vane contract yavari kuita wakapinda grafi but anytime vanogona kudzoka dai vakatombogara ikoko vakadzoka kunoko zosangana nemi futi oisuvaita sei imdi munozomuchovhera kakwayakweya maya handite kuda nodaita mitayo daenda kanomutarisa musuya chichiyo ndandotifeswa mwandofarira zvisingaiti mukoma Clinton takatamba nhamo tese nanamukoma masangura naajita nemuhwana asipo pana munoziva kuti munhu watachotesa ndiani rubarwezi ngaive nayo anopaya nhamo yatakatamba paikaita nditisi makazoonawo ende ndiakaramba ari pasaidi pakudaswera teirese akaramba ari pasaidi pakuda amuambuswa vanhu vakawanda saka tinotendawo nebasa rakaitwa nevarume neniwo nengoma Clinton chimhanya-mhanya asi basi rinotendwa zvaro asi rakati zvinenge zvakonzerwa nezvinoda kuramba chingotenda aiwa ndakamavane mudhara ngozi asha ndiye mumbe upenyu kana ine ndikarwara munhu wemuchinditsvagamukoma muri kugona kusimbisa nekuti isusu chika tofanira kubatana mukurwara nditi katibatana futi mukugadzirisa kuti chinokonzesa kuti tizobatana mukurwara chii and friendship aiwa chinokonza nyaya yembatutu saka mimi ndimukuru unofanira kuti example
munhu wese chinja ipapo aiwa ndachinja ipapo atatombonzwisisani nechirwere chese chese kurama ndinonzi makata basa muchita kuti musataure kuti mbatutu imimi sama inonzi saka inonzi kasi unoputei Pacific apote Pacific saka iwewo uri mutoriro saka hapana zvakambosiyana asi wakamboziva kuti ndakwana nawo zvakaipa mutoriro isusu topic yedu ngatibodzika netopic yedu Makutengana personal. aiwa ndatomunzwa ndatoona dhara ndatoona ndatotika ndatonesadza mhirisu atichongotosana ipapo boys everyday hanzi takutenda vamatsangura kuti nditendwa takaenda kuda kuzita zvinoma kuenza mugozi but chakonza chii ine mbatutu aiwa chiko saka akaita chirwere chei Dr. Ngwasipo Makadzi aripo pananzi aivende yelo munhu wese anorwara asi pane zvinozostimulators zvirwere zvacho ise pane nyaya yangu ndepekuti iwo mudhara iwewe mudhara ari kumusha pasi pehuradzokera pakuti isusu hatikanabatinoti maita basa rekuti saka zotendwa yemumwe wacho nemumwe wacho unozoti ukatenda nhasi tikamwa mangwana uchangoti kuda tudoro ndo mangwana ostika futi akamuka mudharaongosinamwe mbatutu ndakange ndafa zvazoita kuda izvozvo saka kuda nomubvunzo rongwafa papi ndakuvhunza zvahandisi kuti yakanaka ndikuvhunza ni papi ndikuvhunza ni papi pawaingomba kuti pangowafa handisi kuti yakanaka sha haifrize ingredients haifrize ukaisa mfiriji saka mbatutu ukaidira mungiri moto kudai saka inogadzirwa neimbatutu ukatofungira parifungatozimara krimben watibhema manjiraswa ndine problem handingamboti kufara katatatana nemunhu wacho titoneriu problem chacho iwewe nguva yese taita kutendera tatuadusi wakaisiya sei zvakanaka ndangonotichihuma nje iyo ndanomaona une huma hanza pakazoenda kanga ndavaongwafa ndanaona ndakutiuta nepoison unofa ongwafa malast wedziva ndangu dzinaememba inikokuma 4 amai saka musi wacho wakazokambaira ndakakambaira urachinaya ndaitongere mafuta ndienda neukangere mafuta asha ndobanga chifara maji ndogara chimubereka ndawani basa popotana ndikati iye yochenda kumba kwako ndaendeka pakazongena yongo kwavo apa ndakati ndakauziva hausi musi wacho wokutambaira but apa adzoke ka zvekumbatutu kudaadzoka kufarira madhiringi zvisingaizoti takamupa kusvika pachristmas anenge apasa test mbononamatirwa bviswa mamhepo chechi apa panati chechi apa chechi ndiwe ukaita zvinhu zvakanaka wamwari ukaita zvinhu zvakashata wasatani aiwa but chechi kunodiwa kungoenda bakeamuidzidziswa tsika chechi kwacho handisangana vakaita sana asha nekuti vanoziva kuti saka nasha unomudzingireotosana vamwe musociety unogara vanhu hospitari voti tori kubatsira kuhospitari asha kuti igara yapa achada kuti chikafu changu unogona kusapoison kuti ndisafe but uzondibatsira kuhospital ndikugoti ndakabatsira
aiwa izvozvo ndinokwanisa ndautomutyira kuti asi laka handife zvangu handise unouraya unongoti uiswe madrip vachauya vakasitori saka uyu ndiye problem yakuda anenge achichanzi mudhara iribowa man tibatara second round pasecond round clinton tati mukomawasha vanyatsotitaura zvisina noise ende vakaita mafani toshorana vanoita kuti ndimurudzisa apana because ndimunhu mombe indinomwa chimwe but akuona ndikubanda bhotoro isotedzera varikubata bhotoro iribowa man iribo